TV. Atibati ke chopu chopu. Asma mandizwa. Manje ndadzoka muri Zimbabwe ndine nyaya ya Blessed Mhlanga panapa chimukomana ichi chiri kutaura zvinhu zvakawanda panapa ende zvandiri kuona kuti Blessed Mhlanga is challenging Emmerson Mnangagwa. This is the news that I have right now. This is the news for you. To everyone who is in Zimbabwe, let me tell you something. Mnangagwa's regime yakagara taura kuti Blessed Mhlanga adzoka kuZimbabwe uri papi tikusunge. Ane warrant of arrest. Blessed Mhlanga akangoenda nepa airport anosungirwa pa airport ipapo, akaenda nepa border arikusungirwa pa border ipapo. This is the situation in Zimbabwe right now. But mukomana malawyers akakazongobudika zvikanzi mukomana ambori kunze ari kutsvaga ari amboenda kuti anofambira nyaya dzekuti anorapwa, anotsvaga utano uri beta kune dzimwe nyika dzinokwanisa kurapa zvisiri bias, because you never know. Last time mukomana ndiyo kumbosungirwa nyaya ya Comrade Bombshell Blessed Geza vachiri vapenyu paipa yakanzi mukomana ava pa platform, why wawa pa platform iwo then ndobva asungwa. Ende pane mamwe vaveteran futi vakasungirwa nyaya dzekwa Geza aitotyisa, like Mnangagwa aityika Geza, but chikazoitika nje kuti vakazongoti pavakanoti Geza afa bva vazongobudisa mamwe vaveteran 10 aya zvikanzi Geza uchafa pasina munhu acherese achikwanisa kudedzera the demonstration. That was the situation. But now regedza timbotaura pamusoro pe current situation iri panapa iko zvine zvitionesane kuti nyaya iri panapa chii chiri kunetsa. Vakomana vari kumbodi zvekuzimbabwe kuri kudakidza kuzimbabwe. So there's this guy anga achijoka achiti, Blessed Mhlanga, are you planning on going back home soon? Ndo question yanga ari kubvunza kuti kokudeni mukumbo zvevazimbabwe. Ndikambobvunza muquestions iwona kwanda kodeni uchadzokera rini, uchaenda rini kuzimbabwe? Ile Zimbabwe handidi Zimbabwe kuti chingosvika zvingonzi warrant of arrest musunge mukomano ari papi. Mama ndifungisa the late Sarwaka, may his soul rest in peace, by the way. Akazongwesera message kana mutamba zvikanzi tikutsvaka mukomana Sarwaka kana pane amuwana ngawa tiri musunge zvikanzi handidi. Akabva ngokomenda ipapo zvikanzi handidi. But now Mhlanga pekutanga akambesera message, but patime yachanga asipa kati andombomanyira nyaya dzemedical health zangu ndimbotese ndimboenda ndinorapa. Ndobva manyira nyaya dzekutarese aenda unorapa. Mareasons ezvinhu zvavanenge vachizviitira, do you know kuti uchida usati wasungwa unofanira pane zvimwe zvinhu zvokuti wadaiti vanongokujuma zvakafanira kuti iwo izvezvi tipari pemwedzi anditi vanhu vazhinji vanosungwa nakatozwa reason namazimbabwenzi vese anotoziva kana ane mukadzi anotomeka sure kuti mukadzi anotoziva mukadzi iye atone nhumbu kumba bozoziva mukadzi asina nhumbu uchisungwa namutamba. Unorova gorerese kuti mukati mabva zviya zvikwa jobs kala, but by the way vakadzi vanenge vati kure, but zvikomana zvechidiki zvikatona zvakutonzi tauda kusunga zvotombotiza munyika zvotoenda zvotera zvoti ngati munhu wanda kana mujoni kunana kulendu tenga tambonomitisa vakadzi tozodzoka tosungwa ndi vakadzi vasara ane chivane nhumbu bozi vari kuzoti mukadzi chero akaita zvaazoita anakane nhumbu. But anyways, without wasting much of your time with Zimbabwe, Blessed Mhlanga panapa abvunzwa that question ekunzi, are you planning on going back to Zimbabwe? Akati right, I'm going back to Zimbabwe. It's my home and I love it. I have done nothing wrong. I belong to this lovely country and I'm never going to run away from my own country. That's Blessed Mhlanga. By the way, Mhlanga ne atensoni ngini watu inonzi chiko andinize yangu zitara vanopa their platform. Yakanetsa mazuva darika aya pachinzi Mnangagwa ari kutiza muZimbabwe. By the way, kana musingazvizivi kuna vanhu vakazotanga, kuna mwana wekuti vakatotanga kutosa vanhu vakuru but vakatanga kuzosapota Mnangagwa akutonga. Mnangagwa akatometa border jamba baba pachitonzi zanzi Mnangagwa akatiza munyika ari mutaire gonyeti akabva it's a problem you know, I'm following Kulen TV zvekudaro saka muzodzinze
asi kubana ana Mhlanga vakatomutera vakamutsvaka kuti mudhara yetu kupe platform mutaure nemaZimbabweans kuti mukoplanei. So you'll be shocked kuti pamwe ndo vakomana kuti vakatomuta agatikupeyo platform ite semudhara mutaure zvinhu zvamunobelieve. Mugaba anga akakura mana. Mugaba anga ari mumba. But anyways, I don't want to waste much of your time. There is this audio in a certain guy. But this is audio panapa. I audio dot muitererei. Titerere tese. Iwo chiterera kwauri koko indichiterera ndiri kuno kuclient kwatinodzibika kwatinopagamura nyaya dzese. Unzwewo wondiudzawo kuti nyaya iyo unenge uchita sei uchiona sei, because pane dzimwe nyaya dzekuti most of the times ndine nyaya dzimwe dzekuti ndikadzitaura umwe anongoti hey iwe warasika chimbodzoka kuZimbabwe why uri kupa vanhu platform. Hai ndongopa chero munhu platform chero iwo kana kuti zvine musoro ende kuna mwana wakawanda ari muZANU-PF kuti izvesoka vakatozvisvika pa the extent yekuunderstand kuti kona pana anonzi kulendu he must be protected, anofanira kupuwa security tight baba, because ane nguva yekuti anotibasira kana tazoomerwa, because kuno ndokunotangira nyaya ndokunoputiswa nyaya dzisi kana muchinge maomerwa maakuda kutiza mamhanyisana namunangagwa marowana munouya kwatiri motipa nyaya dzenyu todzibudisa sezvadziri kureva kuti people's platform. It's either uri weku-opposition uri weku-ZANU-PF, inini as long as uri Zimbabwean I don't care kuti unobva kupati ipi, ndobva ndaita se ndotaura newe nyaya dzacho. But gedza timboonesane panapa, ndoda kuti muteerere this audio iri panapa mandiudza kuti nyaya iyi munoionawo sei hama dzangu. Ako imi ndima hama dzangu kadzemudanga dzacho zvekutoti hama dzangu dzekuzvarwa nadzo dzichimbori nebasa, imi muchimatawo nebasa. Ngatiteerere tinzwe kuti nyaya iyi mukionawo sei, ngatiteerere tese. Ndanchitaura nyaya yasara ndeyekubatana kwedu maZimbabwe, ndeyekubatana kwedu isu maZimbabweans, ende kubatana kwedu hakumbonetsi vakomana. Wongutozviziva kuti hurumende yatiri kurwa nayo ndeyemhondi, ipapo hatimbofanirwi kuti tinyeperane kana kuti tizosimbisana. But even chero zvakadaro we have to have a plan. Tinofanirwa kuti tive neplan mhondi idzodzo kuti toshonga dzakadii kuti tikurire mhondi idzodzi. Because to be honest, pane bato rinonzi bato revarakash for ED. But I don't think that if we stand up against those people, vangatikunda vangava vanhu vesimbi here kana kuti vanhu vanoshandisa mishini here kuti vanganzi kwai tingakundiwa vangane vanhu against povo yeZimbabwe. Then to shut down the country is very easy. It's very easy to shut down the country because we've got Mashofe, we've got Mawindi. Those team vanhu ivavo kana tikangoti munhu pese paunongori papo mota yaunayo crosser road pauri papo then obvoisa makim homwe. Nyika inomira within 24 hours. Road yese inenge yablock from Mutare from zvokuti chero mukanzi pada kudeploywa masoja anchazouya nemota dzavo vachibva kuHarare, hakuna road yavanoshandisa because mana muna Mbinda mose, mana Chikuku mose muna Bhowera mose mune makavhagwa mose mukuinda mese muna Chiredzi muna Checheche kudai kuinda kuna Chilonga kwoseko mota dzose dzine dzakavhara road yose. Izvi zvinofanirwa kuti zviitwe chero paita chismall matter chekuti sekusungwa kwakaita vabiti. We were supposed to shut down everything so that they can release that man, because vabiti havana chavakanganisa chinovasungisa, vamadhuku havana chavakanganisa chinovarovesa. So tiri kutizama kuti kudii, hatisi kuramba nyaya yekuti vamwe vedu vari kutaura nyaya yekuti hurumende yedu inouraya vanhu, hatisi kuzviramba izvozvo. But tiri kuzama kuti chero zvakadaro hakuna kusiri kufa maZimbabweans. Ende nyaya yekuti tibatane haisi nyaya yekuti tati tizobatana naZimbabwe kuti munhu ari kuBed Bridge andobatane munhu ari kuHarare, never. Because haungakwanisi kuti undobatane munhu ari kuHarare. But imi vashoma vari ipapo, imi vamuvhileji rekwanhingi batanai muvhileji menyu imomo, vari pawadi yekwanhingi batanai newadi iyoyo, matichers ari pachikoro chakati batanai pachikoro chenyu ichocho, vari kushandira vari kutsvaira murengi batanai parengi pamahwindi batanai pachihwindi chenyu ichocho, vari kumaini yekwakati batanai pamaini yenyu iyoyo. Tinokunda chete, hapana chetingambokundi varume, nokuti apa chatiri kuramba ndechekushungurudziwa.
dai kwakuri kuti vakuru vedu vari kukonewa asi zvichioneka. There was no need yekuti tirwe nawo semarwere ezvinhu zviri kuitika, but zvavakuitita manje zvinonatsa kutarisa kuti havana kana hanya nesu, havana kana hanya nesu kana ka1. Dai zvichinzi vari kukonewa vane zvimwe zvavari kugona, then zvaiva nani. Manje hapana zvavari kugona kana chimwe chete chavari kugona. Imagine uya muchinda uya moti ndiye mukuru wavari akashiwa zvimaglazi yanesiscoverwe paakaitisiwa interview achibvunzwa kuti list down zvinhu zvari kuti kwai izvi zvinhu zviri kugonekwa zvofanirwa kuti zviinde mberi. List down haana kana chinhu hwani chaakalista pakutotaura kuti kwai Jehovha Mwari vakazoti vakomana toindepiko nenyika iyi nevakaranga ava. Saka ini shoko rangu riri pakungoti ngatisapera mwoyo vakomana, ngatisapera mwoyo, ngatirambei takafokasa. Vanhu ngatibatanei, vanhu ngationesanei, tibatane tirwire nyika yedu tiri pamwe chete. Nozviziva kuti fiye yatakaiswa mumazimbabwe takaiswa fiye imwe yakanyanyisa, but to be honest Zimbabwe Zimbabwe ine vanhu vari very very brave than maAfrican countries akawandisa. Izvozvo ndozviziva, and to prove that ngapangaita munhu wani anokwanisa kutitungamirira, because as I see like zvandiri kuona ike zvinhu vanhu vatingatoverenga ndivava vana vabiti nana vamadhuku. Handisi kuti ndiri kushoora ava president vedu vachamisa, but as far as zviripo ike zvinhu hapana kana chinhu hwani chavati vaita chatinoona kana chekuti tingati tina leader. Vantori kumashuresa zvokuti hatitombozivi kuti tiri kurutivi rumwe nechete navo here kana kuti vane rutivi gwavo vega. Havakwanisi even kuti vamire paplatform vachimirira vanhu vavo zvataiona kana Bobi Wine achiita kuUganda. Unomuona kuti munhu akundikana, but he tried his best. He tried his best. Zvatinoona vana Julius Malema vachiita kuSouth Africa. Unoona kuti munhu ane spirit yekuti zvinhu zvake zvari kuita anozvibhilivha iye kuti anozvikwanisa kuzviita zvinhu izvi. Manje unoda kuti tikubhilivhe sei kana iwe usingakwanisi kuzvibhilivha, niwe usina kana chokwadi nekuti ungakwanisa kuzviita zvinhu zvacho. You have to believe yourself first before vamwe vanhu vese vazouya sekubhilivha. Isi tofanira kuti tizoya kuzotsigira iwewe taona courage iri mauri kuti uri kuziva muropa mako kuti I can do this. So mashoko atiri kutaura kuna vaNelson Chamisa, we might be wrong, ivo vachitori nemuono mumwe chete kwatiri, but tiri kuda kuzama kutaura kuti muono wenyu wamona kwatiri tirerutsireiwo neso maZimbabweans kuti tikwanise kuuteererai tisina mwoyo miviri. Kana pane something which are you cooking, tirerutsirei vaChamisa, tisangofunganya pachedu tichizvikanyana nepfungwa dzedu. Hatisi tiri kudisqualify kuti you are no longer in a struggle, no, but we are trying tiri kubvunzana kuti tiri kurutivi rumwe chete here, and ikodzero dzedu kuti tizive kuti tiri kuti rutivi rumwe chete here semaZimbabweans. Ikodzero yedu yokuti mutiudze kuti tiri kumwe here kana kuti hatisi kumwe chete, because if you are our president vedu isusu kana hazvirevi kuti isusu hatisina sei, never sei tinodova naye, because you are president wedu isusu. In fact unenge uchitora mushandi wedu isusu. Saka hatisi kukudisqualify president vaChamisa kana kuti tiri kukushoorai, never, but tiri kuda kuzama kuti mutirerutsire, because maZimbabweans so far kuti tiyatse kuziva kuti tokuretai tichiti chii, tiri kutadza kuti tokuretai tichiti chii. Saka tibetserei president.